mudori pave. Ma. Chava ni mwa mwange mna kurwara chi. Uya fura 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 mari yangu rendu. Ma. Ndoka ndoka mari yangu andistomba done sana niwe magi. Kushu chava chanu mwa mbamba mno mji. Urushinga tafishe mbamangu ere. Chinga tafishe. Apa urutounza vanhu kuto kutounza zvikindi zvako pamba pangwa pausuda kubadira rent. Ndi Marilyn ndinotaura kwaubva basa nhasi saka abva ngo. Andipenge inini. Ndi Marilyn. Ndi Marilyn ero. Magadi. Mugamugamugamuge. Maswera. Ai ndipe mari rent. Ha? Wanda katika kutumia. Ndikuona mari yangu ya rent, I want my cash. Nibatsire asiku badala rent. Nipeo mari. Ndakudzenda kudzewa kuti network iri kuramba kubvira meno ndiri ne. Network yakuramba nekuti mwedzi wapera. Ameno mufunge ndiri kuramba chikutsva. Iwo rent kana network kuramba uri kurarama nei. Uri kudyei. Kune tongomuka chipopotirana chiku nai magi. Ndandara tumira rent. Ndikuda rent yangu. Magi ndaiupa mari wani. Kana tsana zvino kai. Iwo magi kutumira na network yaita. Wakuta zvari mire. Kubaba kwa dumbi chibaba kwa uchaku chedumbi chenga chine guvu dende chiru. Mandonge zoto reso shiri. Eee, nekuti baba yewe zaudi. 24 achitongo shiga. Wakubatara renti. Wofu wandipa ni mari ye koko. Wofu wandipa ni mari ye nyama ne marashi. Tuku benefit ya. Ah, tuku benefit ya chii hapa. Nchaku tumirai. Ah, nipe mari yangu. Nipe mari renti, nipe mari. Sudo neta na nevanu. Nipe mari, nipe mari. Stombo da mafani zibana. Ah, sometimes ludo chikisi ziranga. This is my house. Nefoni kandirandu kuti network panapa inonetsa. Kuti ma charges acho kanokwadza. This is number. Ma charges api kwa rutara kuti ma charges anokwadza. Eh, mukaisa kuti ma charges acho kwekutumira mari kando ari kukwadza anhu mazuva eseka. Haitombo hapana ma charges anotombo charge vanhu. Zvakangofana. Ana uyu tinopindirana mari. Nanje kuzva kutumira mari kachiti tinodyi. Naisa uyu. Penalty. Utoita? A penalty fee yeruja. Ah, nhasa ndaurara. Handina urara. Hande so mbijana. Aiwa. Ngairi first. Uyu anoita uyu. Makarorere mimi. Makarora nemukadzi. Nemukadzi here? Kozi ndikuita kuti kana usina mukadzi ka obva ngogara watizira mari. Kuti kuti mwedzi chingopera takutoisira nachi mari dzedu dzerendi pa my cash. Ah, muchagara muchitiona kuno. Aiwa. Kana vanomboyaya ndodzinga. Une mukadzi here iwe? Atimboita zvirenda kuma. Iwe. Zvemukadzi wake zvine basa rine iwe. He? Mukadzi wako. Todobvunza zvemukadzi wemunhu ndewako. Aya imimi but nyaya chanetsana iwan tugabato weti andidi zveweti andidi hangu mbamangu weti toilet ya matishu mamchinyanyuta zvekuta zeni mkwasha matishu kuenda kuda izo madanti mari yapinda here ai wana babo edumbu mamsemeshanisa matishu mashume mimi zvinhu zvanyanyuti andizvide zvezve matishu nitema matishu mashume mimi ende mukwete kuzorara. Ansuda zveno iza ansuda mboda kuti varuja. Ewe. Marara zvakwana. Chipfeke miende.